Advocate Tavani Mpofu has criticized the ZANU-PF activists for celebrating Zimbabwe's upcoming chairmanship for the Southern African Development Community SADC, pointing out that the position is determined by rotational rather than merit. Achiperi mushembe reZimbabwe tiri kuona kuti Tavani Mpofu ouya neviolence achiti aiwa pemberai zvenyu but hazviwi nemeriti zvinongoroteta saka tinoona kuti aupiwa nekuda aiwa kwemamerits zvinhu zvichazongobva futi. Saramira mashoko buda chitoko vana vandobva subscribe like kuti on the bell like tipinda munoonekwa muchidzi in a post on X Mpofu clarified that the Sadc Chairmanship is a role for Zimbabwe as a nation, not specifically for President Emmerson Mnangagwa. He emphasized that the role is based on a predetermined rotation schedule, not a selection process. The Sadc chairperson is chosen annually based on the rotation. This year it's Zimbabwe's turn, not Mnangagwa's. Let's be clear about this and stop celebrating something baseless. Illegitimacy is a case, Mpofu remarked. Nomashoko antagwana Mpofu achiti aiwa uchairmanship hauzwa Mnangagwa hauziwe mutungamiri wenyika ndeweZimbabwe unongoroteta. It's not like kuti vari kupiwa due to merit kana nemadevelopments kana nezvavari kuita. Aiwa zvinhu zvinonzi izvi chapa Zimbabwe, izvi chapa Namibia, chapa naZambia. Hazvisi kunzi aiwa chapa nemutungamiri wenyika. Zimbabwe tisofanira kufara kuti chairmanship wabatiri, but anovareminder kuti hazvina kupiwa on merit, chinhu chinorotetewa. Tudze mafungiro enyu muri kudipa pamusoro pemashoko atagwa naMpofu. Pinda comment section medu, musangano subscribe like, channel turn on the bell.